Ngobva kwandangoita John kungosvika muno mumusha chete nchini ndabva John. Hama dzomukadzi kuuya kuzara pamusha. So ndoda kuita, ndoda kufonera dzangu dziuye dzose. Ndoda kufonera vatete nabamnini nasekuru. Ndoda kunyiza, ndoti vabuye vose. Ndikationa. Halo? Ndibamnini. Ndakabuya. Pane zvinhu zvandakakuvigirai, uyai. Svikai yezu pano kwandoda kuinda. Unaona sekuru kumapurazi. Svikai muve. My group uyai nabanguru. Nevana vose uyai pano zvanoda kukupai zvinhu. Mungoza kuJohn topiwa varungu zvezvinhu. Uyai mose. Uyai. Ya. Ndoda kukaurisa hama dzomukadzi. Unobuya nehama dzose pano nokuti ndapinda. Halo. Vatete. Vatete kokusativhakachira imbosvika zvino mukwasha. Ndine nyaya iri serious ndoda kutaura nomukwasha musvike nhasi kuma10 mune masvika pamba. Svikai mose nomukwasha. Anjero mukave nevazukuru vangu uyai. Ya paripo vatete. Uyai vatete kumunda ndakaguma kudhara. Thank you. Ndoda kufonera dzangu hama dziuye na10 o'clock dzese dzinenge dzasvika. Ndijairira. Shuwa ndongo ndichisvika mumusha. Hama dzomukadzi dzozara. Ndichisvika mumusha hama dzomukadzi dzozara. Ndichisvika mumusha hama dzomukadzi dzozara. Ndegatiwa. Halo sisi muri sei? Ndibaba Njoli. Ndakabuya kwera zuro. Muripi? Svikai zvikumba nhasi na10. Musvike kuma10. Mukanonoka mona ndainda ndoda kungokuonai kuma10 ndodzokera hangu nhasi. Ndakatenga mota buyai moibona mota yandakatenga. Pajero. Iya yafamba nama-MP kudhara iya. Ya buyai. Muve navazukuru vangu ndipowavona zvanatanaka. Dzakapasa here kuchikoro buyai navo. Buyai navo. Ndoda kuti nhasi hama dzangu dziuye dzizare pano because mukadzi unozadza hama dzake. Ndoda kuti dzangu hama dzichingobuya hama ndoti mukadzi ndine meeting nehama dzangu. Topinda mumba ndoti garaivo pano. Handimoona kuti hama dzomukadzi ndodzizere pano pamusha. Handisi dzada mwanani. Ndimo ndada navo dzangu. Ndoda kuti vazare musha wose. Ndoda ndijaira. Vaza vakadzi vanondikona. Ini pandangosvika vanovisa hama. Zvino izvi ndada navo dzangu. Ndoda kuti dziuye square draw 6 na 9. Ndoda kuona kuti mukadzi uchaita sei. Muregai muvone. Ndoda zvinyararira ina hangu. Vozvizondinetsa. Ende vachingobuya ndoda kubuda.